Ita Mweya waMwari uyo wakamusa Yesu kubva kuwakafa kana wanogara pamusoro pemunhu kuti zvikiti zvazvishamiso zvisina ziso rakamboona zvisina nzewe yakambonzwa zvisina sekuru akambozviona ndozvinoitika kana Mweya waMwari wagara pamunhu. Mapanzwisisa? Ita Mweya waMwari gara pandiri. Ita Mweya waMwari gara pandiri. Ita Mweya akamusa Yesu. Musa chese changu chakafa. Ita Mweya akamusa Yesu. Uya ubatirane neni muna 2022. Ita Mweya akapa simba pamuwiri wa Yesu. Kuti umuke kubva kuwakafa. Ipa simba pamuwiri uno. Haleluya, haleluya. Yesu wakanga achifamba zvake. Panonosvika nemune rimwe guta anonzwa kuti mudikani wepamoyo wazorora. Haana kuzorora chete. Asi kusvika kwa Yesu mukati meguta iri kunoita sekuti atinonokei. Yesu unozosvika mushure mamazuva mana. Mundangariro dzavana mata vanoona kuti pamazuva mana munhu waradzikwa makutobuda mweya usina kunaka. Saka waitarisira kuti zvichida munhu uchingoti zororei. Yesu achisvika vaiona zvichiita kuti amuswe. Asi mushure mamazuva mana hana dzavo dzakanga dzoramba kuti mazuva atakaradzika munhu yawandisa. Vhangeri yati Yesu unonzwa zveshungu mumwoyo wasvika pabwiro. Haleluya. Panonoti ndibvisire ibwe vanoti mandara inoti tenzi. Ndinoziva kuti mururumuku uye ndinoziva kuti uchazorarama kaupaupenyu hunotevera. Yesu anoti kwete ndibvisire ibwe. Iye anoti kwete tenzi. Tina mazuva mana taradzika munhu uyu. Hazvichaitaba. Munobuda mweya unonyangadzawo. Yesu woti ndambokubvunza kuti kudii paya. Ndambokubvunza kuti unotenda here ukati hongu. Haleluya. Vanozobvisa ibwe. Yesu unoita simba rorumuko pamudikani. Unonamata muzita rababa. Razaro unomutswazve unodzorerwa paupenyu. Yesu unoti musunungurei. Tambudza munosunga vakafa izi. Uya achisiri pakati pevakafa saka musunungurei. Haleluya. Zvingaita sokudaro mudikani mugore ra 2022. Kunzwa kakuneta neta paupenyu. Kunzwa kakupera simba pane zvaunobata. Kushaya netariro. Kwete nekuda kwekuti hauchagona asi nekuda kwenguva. Uri kuti ukatarisa nguva uri kuona kuti hazvichagona. Nguva inenge iri kuenda ichikutaurira kuti hazvichagona. Nguva inenge iri kuenda ichikuudza kuti hazvichabuda. Nguva inenge iri kuenda ichikutaurira kuti hazvichabatika. Haleluya. Saka panoenda pachiita kuora mwoyo. Poenda pachiita kupera shungu. Poenda pachiita kushaya hanya noupenyu. Zvandakabata zvese ndikaedza edza. Nguva iri kunditaurira kuti hazvichabuda. Nguva yakundiudza kuti hakwakungoperekedza vamwe. Nguva yakunditaurira kuti kwakungoda kuwana mari yemuriwo wezuva iroro. Nguva yakunditaurira kuti zvachikuru chakungodiwa kungotiwo ndamuka pane vamwe. Ndakarasa tariro dzose.
nekuda kwekuti nguva yakandiudza kuti hazvichagonekwa. Vanhu vakakukomberedza kana vanhu vari pedyo newe vanogona kuuya vachikutaurira kuti nguva iri kuti haucharurwa, nguva iri kuti mota haichatengeka, nguva iri kuti imba haichavakika, nguva iri kuti zvakati hazvichaitika. Vakakukomberedza vanokwanisa kuuya. Ndavakakukomberedza vanokwanisa kuramba vakatarisa nguva, wobva vafungidzira zvimwe zvinofanirwa kuitwa na 12 o'clock. Vakaona dzafo vanobva vati uyu munhu idofo, vanobva vati auya atokundikana. Haleluya. Ndavari kutarisa chi? Nguva. Zvino ndiri kuda kutaura kumudikana ari panapa kuti rega kupushwa nevakakukomberedza kana nemafamily members vanongogara vachiti mangwanani ega ega ucharorwa rini. Nguva yaenda, ko uchashanda rini, ko zvichazodai rini. Haleluya. Presha iyoyo ukabvuma kuigamuchira panobuda dofu. Ndakumhanya wakatsinzina kwakaipira kuti unotsika munzwa. Jesu haana kutarisa kuti Martha ari kuti pane 4 days, nguva kai Martha waiti tane 4 days, waitarisa watch. Ndawachi ndo inotaura kuti day 1, day 2, day 3, day 4. Zvino Jesu haana kutarisa. Chiripo chiye chawakakundikana gore rapera kana rapera paseri, nechiya chawakanyora pasi rapera chisati chasvika pauri, ndauya kuzokutaurira kuti wachi ya Jesu iri kuti it is possible. Ndauya kuzokuudza kuti nguva ya Jesu iri kuti zvinogonekwa. Ndauya kuzokuudza kuti nguva ya Jesu iri kuti you are a champion. Ndauya kuzokutaurira kuti Jesu ari kuti hausi dofoba. Haleluya. Wanzwa zvandiri kutaura izvi, zvinogonekwa, zvinokwanisika. Hazvina mhosva kuti pane 4 days, hazvina mhosva kuti pane 4 years, hazvina mhosva kuti pane 3 years. Ndauya kuzokupa muperekedzo anonzi Jesu ari kuti chiripo chete ndechekuti mandidana here kuti ndisvike. Haleluya. Jesu ati ndiratidzei pamakawiga Razaro. Jesu haana basa kuti mune 20 years. Jesu haana basa kuti mune 30 years. Jesu haana basa kuti mune 6 years. Ati ndiratidzei pamakawiga Razaro. Please show me where you have buried Lazarus.